makadiko isuta para kukuona Mururu na murizo Tafara kukuona Makadiko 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 isuta para kukuona Tafara kukuona isuta para kukuona Tafara kukuona Kuna chipiti piti unafunguke Mata.
Remember this. Matima one. Simo sinyoni. Maoko. Roni gana katia rameki na mbuzi atura makumbonda magura nikutamba ndini ndakonzera vabuda budazia vatita mukachikazira dorori nemazira akuna nonwa msombotira dairai horiya mama ye mama ngoma inorira mama ye mama Chaya.
muko nagamuna yega jifamira yega ninguva newe ndani nokumira ameno kana paine pando kuzivira yega ndi musikana daiwani daira ziganzi muko washa demandi kwanira munenge muneruchiva ndoro kufurira nigati zvamandipa ndinongotambira nigati uyu mukana ndotoushandisa nigati mama vangu ndotovazivisa asi vakandozviramba kana ndichinge ndamuda mama musandirambidze rudo ndiro runondituma chinge ndamuda mama musandirambidze rudo ndiro runondituma chida kuti ndimutambire ndinomutambira achida ndimuyimbire ndinomuyimbira chida kuti ndimutakure ndinomutakura babu tokubiwa vanhu vagetsere kwamacameramen Samson Mbirimi ari kudiwa pa entrance Samson Mbirimi ari kudiwa pa entrance apo
Vadya vese maoko. Muruna murizwana tete. Timu inonzi Muscle and Bone, timu yangachi sota hii. Muscle and Bone. Naika. Vakomana vaita. Oh. Vari kumberi. Ndo zvinoita chikafu vadya vakomana. Havana energy. Pana asina kusumudzwa here pamusoro. Pana asina kusumudzwa here akaenda uko. Aripo. Kune asina kunzwisisa. All right. Ndina chimba chakuti tesana sumudzwa nditi katisakanganwe. Geography yedu iri kokoko. Panobviswa mari parire panapa. Right. Zvipo ngazviuye. Pana Misheki naMazvi ndo pari kuitika pane yese. Ndo pari kutambika yese. Tinozviziva kuti munhu ukaguta unenge uchiita kuda kuraririra, honge kuda kusimuka, honge kusada, asi nongokurudzira kuti simukai. Makananga ipapa pana Misheki naMazvi. Ngatipemberere vana vedu. Zvipo ngazviuye. Pana namba yekogeshi kagara. Oh, zviya. 0773 617 365. Pachibuda zita rinoti Moses. Ndizvozvo. Tikutambira zvemari dzekuti vari kuti Muscle and Bone ngaidzoke mudariro. Unokaenda kamari kako vakomana vodzoka kuzojaivha zvekare. Muscle and Bone mudariro. Tikutambira zvakare mari yekuti ana MC vaita sei? Vambotsava. Vapinde ipapa. Apa ndo pakaipa. Apa ndo pakaipa. Anenge akanda ekokeshi ana MC. Anenge akanda ekokeshi yeMuscle and Bone. Namba takutaurirai. Munouya munyoresa apa nokuti wese abvisa chipo ari kupiwa receipt yake yekuti ndo zvaaita. Vaguta vese haleluya. Vaguta vese haleluya. Vafambira chikafu chete haleluya. Amen. Right. Takuda kuita sei kwa pagava? Right. Program yedu uko yekudya ichifamba. Zvada kunakidza. Right. Zvada kunakidza. Kekeriya rambodyi vane vakasarudzwa. Kekera chekwa naMozi naMutsa. Baba namai Chibaya vanyowani. Right. Vatichekera makeke edu vaya vakaraidza. Zvasara kwatiri tinambonzwa kuti keke iri rakamira sei. Mutakunanzva kana? Titaurirwa mbare dzekumusana. Vari kumbopedzisa zvavo kurongedza. Aiwa kudya here chikafu mafahlafahla. Pasi pemhino. Uchiti ukabva mumakeke wopinda muraisi. Yes. Irina nyama. Beef nechicken. Nemanhanga aya echirungu. Yes. Uchingopedza wodzokera futi mukeke. Vari kuda nechihuta futi chihuta nemazai acho. Aiwa. Mabhipi ese ari kudzikira nhasi. Vanhu vasatya kujaivha nekuda kwakuti zvese zvinorapa. Ndofunga muri kungoona chikafu chacho mhando yepamusoro-soro. Aiwa, kana pana asina kuguta tiratidzene kusumudza ruoko. Aripo here asina kuguta? Uyo wana kutoda iri mbudzi. Right. Mbudzi yako iriko. Muchato uchingopera chete tuone. Uchingopera. Hakuna achabva pano asina kutsikana. Kandai. Right, hama wadiwa. Pamsoroi. Tichakumbira vatauriri vemhuri dzedu kudivire kwa Chibaya nedivire kwa Mkungunurwa. Aiwa ri kwa Chibaya. Oh sorry. Ndizvozvo. Kuyangova Chibaya ka. Ayo tikureva uku. Uku Chibaya uku zvarongeka izvi. Sorted. Right. Tichakumbira. Hatinanga tapiwa list yevetauri kubva kumhuri yekwaChibaya nemhuri yekwaMukungunurwa, asi chatichakumbira
tichakumbira kuti pange paine vanhu vashomanini tese hatingataura tikapera ndizvozvo nguva dzedu dziri kudyana tofanira kubva pana 5 vanhu vakawanda vachitaura keke rinobva rapora futi mazvoni problem type yekeke iri special iri kupisa mukati haridi kunonokerwa right tokumbira kuti tiite saizvozvo maspeech ndokumbirawo zvakare kuti pamaspeech apa anenge achipa speech kana akuchema musakasike kumunyararidza ishungu dzake dzekufarira muchato handiti Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Kwa baba na mai mkungundurwa kwa pino baba na mai chibaya kwete baba na mai wanyowanika tikura vabereki vaviri ava vatunganidza panapa ya zvingakonzeresa confusion I think ava vasana chibaya ndala tukubaya uti tukubaya here uti tukubaya saka tikuda mabaya acho nana mkungundurwa vacho vauya vatipowo mashoko mairi matatu ekuedza kuti vafara nekuunganidzwa kwataitwa panapa saka tichakumbirawo kuti mutipewo nzeve tiwanise mukana ava vakakosha vatataura zvipo zviri kunyoreswa apa pana Misheki naMazvi tiri kunzwanana here iyo tebhu ine vanhu vari kudya mabhonzo iyo uko kuri kutsengwa mabhonzo tiri kunzwanana here thank you DJ mbosumudza zvako mbichana Anonoka kusvika but asvika vatsvodana mai but atorava tichirota kuti tione vachitsvodana but azononoka kusvika saka ndoda kusenda 5 yangu apa vombotsvodana mbichana kana pana nenhare nazvo anongoisawo yake inopfuura ipapo wotovaregedza ndakutoisa 5 apa ngavambotsvodana mbichana chete chete mainzwa iyo pane vanonoka kusvika hanzi hatina kuona vanhu vachitsvodana saka vane mukono $5 vari kubeja $5 pana Mazvita naMisheki apo vari kukurudzira inonzi revision asi kana paine ari kufunga kuti baba namai chibaya 2 special havangasumudzwe ne$5 nai zvinoita $5 chete baba namai chibaya vatosumukira izvozvo 10 apo zvavhikwa hanzi ne$10 havangasumuke chachaya iyo kwavereka ye$20 hanzi baba namai chibaya ngavasumuka wakisane zvaitika ndisipo $20 muri namuridzo aiwa kwa hapana ari kuti 20 haiite here $20
US vosumuka havavokisana futi here vapama here ne 20 anga achida kuvhiringidza ne10 ngaaise uko ngaasangotauri iri kudiwa nezeki kunoku ngaiuye baba ngaiuye vhiringidza baba namai Chibaya mashoko akakosha atita kumbotura munenge marohwa ne 20 timbotura mashoko akakosha zvabhariswa anyway hanzi mbomirai zvemafaniziwa baba namai Chibaya hanzi vari chiri bhizi havasumudzwe nekamari kadiki $50 hanzi baba namai Chibaya ngavaramba vakagara pasi $50 hai wakana nenharo sumuka ka paripo here pane nharo ndepapi pari kuitwa nharo hanzi havasumuke vari bhizi hanzi baba namai Chibaya vasumuke vari bhizi right pamusoro yamawadiwa tinozviziva kana zuva rarereka kudaika tinenge tada kuedza kukavhiridza time handiti tinotenda zvikuru mapresence ari kuuya asi pane zvatanga tichikumbira zvipo hongu zvabviswa asi pane zvinofanira kuti zviitike tinokumbira mhuri yokwaChibaya zviri official kuti vanouya vobvisa zvipo zvavo zvopembererwa nai mhuri yakamukungunurwa youya yobvisawo zvayoita sei zvopembererwa yes kana pane zvanga zvaenda zveko mhuri yokwaChibaya zvinongotaurwa kunzi mukono wangu wakadai hatisi kureva zvese zvabviswa tikureva zvemhuri chete ndizvozvo tiritesera mawadiwa tofanira kuremekedzwa vakuru vedu kavana baba namai vari pano vekwamukungunurwa vekwaChibaya tisingakanganwe nyaya yetsvondo yavharwa hanzi nevana aiwazve hatingaite zvetsvondo tichidya. This is our special day. Titenderei tidye zvakanaka kana kuna ada kudzima nhau iyo ngapfuure pa50 up. Muri yokwaChibaya kana mave ready munongotiudza modaidzira chipo. Tinotanga na baba nai. Baba anoremekedzwa, yes. Baba vaChibaya vachitsigirwa namai Chibaya semhuri. Vedue DJ tokumbira mbichana. Tine mumiririri wa baba Chibaya. Ngatimborova maoko vasati vakuza mashoko avainawo. Oh, all right. All right. DJ Bata. Vakomana imi. Hey. Zvaitwa na baba Chibaya. Zvaitwa na baba Chibaya. Chaya. Hanzi na baba Chibaya. Chando kupisa. Vanangu ndafara. Musamwe mvura inopisa. Hamuna kungochaita kwa kupisa chete. Aiwa. Wona zvadaitirwa na baba. Kapria we Chando. Iwa tipu.
Arezodei. Mururu namuridza uko. Mururu namuridza. Itutoka ipakabrika. Aiwa. Magoni maviri. What? Yeah, grey. Enonyasona zviri pachena kuti baba vakawana mukana. Rega tiburitse panze kaona anofunga kuti bendinyu. Unaona chinondifadza mwana wamai? Taura gawa. Baba vasikura nekutengera vana swimming pool. Ndozvo ndiri kuona. Vari kunyatsokoshesa nhau dzekupisa. Chando chapera kai. Aiwa, mururu namuridza zvakare kuna baba Chibaya. Muriwo vaChibaya vakasununguka mumwani oda kuti fatla. Nguva ndiyo iyi. Nguva ndenyu. Tikati gaga na baba nana mai. Tikuda kuzokumbirawo vekubasa. Pane timu yekubasa. Mururu namuridza baba achiuya. Tiri nai pamchato tiri tese pane nyaya yauya panapa namudhara hanzi nana baba Chibaya Moze murimi Farmer. Type yechimaster farmer. Saka anga chida kupinda pamchato panapa netractor yake. But hanzi nana baba taona kuti tractor haizoita. But kune mombe. Hakuna mombe sheti. Hybrid yemombe inezamu original mombe mururu namuridza uko varikufarira muchato mururu namuridza hanzi mozo munoona kana zvakakwidza mozo hanzi waita geje rekudhonza muchiona akasimba kudai zvino zvareruka muzukuru waane mombe chiregedzwa chikakata kageje nemuruoko pachizouya mhama zvino mai Chibaya vasvikawo vane zvidhafudhafu but handisi kuvataurira ka vada kutaura vega kana vakasvika pakuchema musavanyararidzi shungu dzavo dzekufarira muchato wemwana mama. Amen makadi Mose ndini ndabereka Moses Chibaya ndiri munin'ina wamai Chibaya so pakuberekwa kwedu tiri vasikana 7 vakomana ndo vakanga vari 4 wana akatisiya saka tiri 7 kudaro vasikana taunganidza tabvisa uyu abvisa ndobva mari yedu yakwana ndobva tatenga deep freezer. Wow. Tatenga deep freezer kudaro tabva taisa 400 user. Regai ndipe. Aiwa. Regai ndipe anozani. Regai ndipe MC anyatsoiverenga. Aiwa Mozena mutsamaona pekutangira vazukuru. Right, zvakadaro. Pane retere. Mayusa.
Mayusa. Ndokumbirawo kubatsirwa. Mayusa. Inini metsidzidzina kakundipotsa so. Don't worry, ndanyatsotesta ndanzwa kuti bhachi riri kumara. Ma-US kaya. Ma-US. US rinofanirwa kumara bhachi ka. Ndibatsire iyo. 100. Dhana mai Chibaya hanzi chakachaya. 100. Imwe zvakare 100. Zvakare. Neimwe yacho. Zvakare 100. Yakupedzisira. Mururu. Havasati vapedza mama vachine mashoko. Right, ndiri papo zvakare ndafara nemwana wangu Mozarora. Agogara nemukadzi wake zvakanaka achimuchengeta. Murora. Haisi tiri padana ndini ambuya yekupedzisira. Vamwe vese vakuru kwandiri. Saka nyaya yaita kuti titenge deep freezer kai. Ini nangu ndinongofarirawo ice cream. Kana ndasvika pamba pako usamhanya kundibikira sadza. Ndinongodawo zvangu ice cream koni yacho. Ndatenda, thank you. Aiwa, ngatifarire amai uko. Hanzi kwete mafreeze. Msazotambisa deep freezer mchisa mafreeze itzika. Hanzi na mama makona ice cream. Iyo Mayusa ngatiparira tazoona mhomho yakupinda. Fortunately security iri tititi. Right. Kuna zvauya. Tete taka. Vepa Botswana. Botswana ndokwepula kwasha. Kapa mapula apa. How? Zakarongeka. Mari yacho ine zino penya. Hanzi na tete taka mutsa usakanganwa kuti warorwa na master farmer. Wotobata badza zvezve zvako chaizvo zvepazowa zvezvezvi. Nemkono wavo marikwe. Yawandisi. 1000 mcharizere 1000 kubvira pakaenda mabhera muriziye 1000. 1000 pula. Oh. Genga angoma 1000 kana. Asa panenge pakuna security. Yes, vakomana security ona imari zvayakuita kunokuku. Ufasha. Nekweva nako kune mutauro. Tambotanga tiri pama US, tikapinda pamapula, tamumarandi. Iyo yabuda nepamhiri pali Mpopo apo. 1000 rand yabva kumzukuru first wife ya Moze. Hanzambu ya mapinda henyu bati mucheuke. Mururu muridzo. Aiwa pfura ipapa mururu muridzo. Forex kai. Okay. Vedu munoziva kana pachibhiswa forex ka kampururu kacho ngakaveka kapinza kakanyorovera kaya kanobuda kana pachiimbwa tena kaya Chimene. Kozoitawo mpururu webhondi inoti ndo unenge uine bhesi kuti eka ngazvisiyaniswe. Baba namai Chibaya ka. Zviri kufadza. Aiwa. Hanzi namukwasha zukuru Chimene. Iyewo munyowani mumusha akachimene. But ari kusvika zvine ari kupinda zvine punch gava. Yeah. Extra force. $100. Hanzi ndafara Mwari ngave iye musoro mumba yenyu. Mururu muridzoco. Hazvina kuchipa. Precious na divine. Kwa Chibaya vari kuuya zvine vari kuuya zvine punch. Precious Chibaya na Divine Chikara. Precious $30.
divine $7 hanzi ndafara nemuchato wasekuru Mose murume Dotaro wakomana chero usina chipo kamururu nayo wakomana ungabva watadza zvese ere mururu namurizauko vana vadadisa vakomana nevari kubvisa zvipo vari kudadisa ndazvitaurai nokuti kabhife akakaneka dhati even usikanabvisa chipo nochibudisa chete hautadze aiwa nyama yengene unonzi chiko kana kaprotein echishona kanonzi chi kai kaprotein ndoruomba ndoruomba kanga kaine ruomba ona paka pachidyoto ndose pati isu patatombotsvagwa isu ma-MC takatorudedza vanhu panzi right zvipo zvapapapa timu chibaya timu mukungururwa ichijoga iri patouchline yakuda kupinda ichiratidza kuti zazviruitika maoko ndidevotion uyo right timu mukungururwa ngaigadzirire timu mukungururwa tingati gagaga Hamadikani paita baba munini vamutsa baba munini vakupedzesera vanonzi kodza kana kuti Coleni akaita kubvisa mari yake ari kuSouth Africa tikati aiwa Coleni zvikanzi aiwazve ndachida kuti kana ndiri kuSouth Africa ndikabvisa mabhonzi inobveve forex Coleni wabvisa mukono wake wa 90 pounds hatikashi haina reti inomirwa mumuforo mari ina udzamu bata hard case tinayo maoko Lucky Chibaya ari kutoa fara kuti mfana wake aita zvinodadisa mumuri inoyevedza tinayo iyo isina reti hard case $20 mururu namurizauko unaona zvimwe zvinoitika kachikomana panyaya dzemari idzodzidzi ndudzi ukaiona yakadai nogona kuitarisira pasi unozviziva here kuti mari iyoyi cash inotenga 40 liters dzemaskad kuti 40 maskad ekuchechi kwana devotion kuna tukabata ikoko yes ngatiuyei nezvipo timhanyisana nenguva timu Chibaya muriko here timu Chibaya inambozorora timu mukungulurwa kwa white timu mukungulurwa atyere timu mukungulurwa no wandu hayo mana
manager wa devotion ari kupi? Devotion angozwa kuzi 40 liters dzemaskado mbatanga. Baba na mai mkungulurwa. Vale mashoko atiri kuzwa pano ari kuzwa kwamkungulurwa. Vari kuti mari yapedzi vana devotion. Saka ndizitondera mberi here tosiya zvezvipo. Maoko devotion achitamba. Namakirwa mukazirega imi. Takamirira muri vamukururirwa. Devotion maoko. Muri vamukururirwa. Baba na mai mukururirwa mamisa zvinhu. Baba na mai mukururirwa uyai. Pana zukuru nana sisi vaMoses Chibaya vambouya but vada kudzoka kuenko vari kuda kudzoka kuseconds haisi chikafu chete ka paita seconds yezvipo hanzi havana kugutsikana nezvavabvisa vada kupama kuwedzera. Pamsorai. Amadiwa ngatiitei dare rimwe chete. Ngatiitei dare rimwe chete vasati varamwa neimwe mari zvekare. Pamsorai. Ini ndakamirira madzikoma angu nevana vedu isu vana hanzvadzi dzaMozi. Tiri pano kupemberera muchato waMozi. Tiri kufara zvisingaite nemuroora wedu murungu auya mumusha. Achachinjawo rudzi redu rutema kuti zvarova varungu. Vatora asiriye. Batai mazwi. Tiri pano isi hanzvadzi dzaMozi nevana vedu tabvisa $180 iri muEco Cash. Ameno. Muruna muridzo. Aiwa ngativaparirei. Right. My workmates. Shamwari dzepedyo dzinobata nemuzukuru komana Mose. Tambozitaura. Zvakangonaka. Vanga vachida kutivhundutsira ndobva vati ngatimbomirei Mose atanga tivhunduke takakwana. Saka vachati vedu kana vachinzwa ngavaswede vedwe zvipo zvakutozoparara kane kunonoka kuuya kwavo. Vamwe varikuda kubvisa zvipo ngavauye vachati vedu vachiuya. DJ mbosumudza kejive. Hapana muchato usingatambwe ka. Yenaro kako chako chai. Yes. Uye mutambe uri kufarira muchato uye mutambe. Mukaregera ndoita ndege. Unotanzirwa na devotion mukanonoka hoko ena devotion.
Nigadi zamani pani no mutambira. Nigadi uyu mukana ndoto ushanisa. Nigadi mama bangu ndoto wazivisa. Aswaka ndo shiramba. Kana nikingenda muda mama musandira mbite. Rudo niro runo ni juma. Kingenda muda mama musandira mbite. Rudo niro runo ni juma. Kida kuti ni mutamire. Ni no mutamira. Akida ni muyimbire. Ni no muyimbira. Kida kuti ni mutagure. Ni no mutagura. Babu mudiwa wangu ndo mubereka. Naida uye kumba. Murora wenyu. Ngino jamu ninzweo. Baga nidi ya zikone. Ujiri mwana. Au zikwanizeo. Kino zirikera ndo chiri mumavuku. Munyangwe mukani takuza chingari mazuku. Ringa vakumbure rudo riri mumumoro. Marija beba moto. Kana nikingenda muda mama musanira mbite. Rudo niro rino ni Chaya. Kingenda muda mama musanira mbite. Rudo niro rino ni juma. Kida kuti ni mutamire. Ni no mutamira. Akida ni muyimbire. Ni no muyimbira. Kida kuti ni mutagure. Ni no mutagura. Babu mudiwa wangu ndo mubereka. Nagamuona aireka jipambira. Yega ninguva newe ndo nikumbira. Amenokana paine pando kusivira. Yega ni musikana dewa idaira. Chiganzi mukuwasha de manipanira. Muneza muneruchira ndoro kuforera. Nigadi zamani pani no mutambira. Nigadi uyu mukana ndoto ushanisa. Nigadi mama bangu ndoto wazivisa. Aswaka ndo shiramba. Kana nikingenda muda mama musanira mbite. Rudo niro rino ni juma. Kingenda muda mama musanira mbite. Rudo niro rino ni juma. Kida kuti ni mutamire. Ni no mutamira. Akida ni muyimbire. Ni no muyimbira. Kida kuti ni mutagure. Ni no mutagura. Babu mudiwa wangu ndo mubereka. Akida ni mutambire. Babu mudiwa wangu ndo mubereka. Akida ni mutagure. Babu mudiwa wangu ndo mubereka.
Tindambat. Tindambat, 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 Tindambat. Shining a pasa, Andi go tamba makasa, Kare Kangundaira Kasha, Kusikiram Fura Casa, Shango Babata Wabata, Kumera Kukira Makata, Wensi Kubaka Baka, Umbaru Menda Kakata, Mazembe Sans and the back, Kunodiwa Hakamukaka, Eta Jinjampa, Kunodiwa Hakamukaka, Mazembe Sans and the back, Kunodiwa Hakamukaka, Eta Jinjampa, Kunodiwa Hakamukaka. Agomana munoda kufara ndiswere mafambiro edu kupiko mazigana munoda kutamba ndiswere mafambiro edu kupiko mazita maitabasa Imbomiraiga Hanzi na $10 garepas. Hanzi na $10 imbo garepas. Hanzi imbo garepas na 10. Hanzi imbo garepas na 10 imbo garepas. Para timu ya RC. Team Maasha komana Maasha hey ngatite order tingogara pasi tifambise program tokumbira Maasha kuno kumberi Maasha please Maasha team ya Maasha mamisa ERC kunoku ERC yakamirira mimi Maasha Pana motikari yakabloka vamwe AAC and yaipedzisema namba acho AAC iri Peugeot Peugeot hanzi yakavhara vamwe AAC Peugeot yakavhara vamwe vavhurewo vada kunoenda kunotora chipo timu ya RC yakamirira Maasha please Maasha aripo here pamamonya ipapo Woti bro party tamuko timu ya RC yakubasa kwa Mose amenoka na baine bando kuzivira igandi musika na dewandi daira chiriganzi muko washa demandi kwanira munenge muneruchi bandoro kuforera nigandi zamani bani no mutambira nigandi uyu mukana ndoto ushanisa nigandi mama bangu ndoto bazivisa asibaka ndoziramba kana nikingenda muda mama musandira mbitse rudo ndiro runondituma kingenda muda mama musandira mbitse rudo ndiro runondituma kida kuti ndimutambire ndinomutambira akida ndimuyimbire ndinomuyimbira kida kuti ndimutakure ndinomutakura babu mudiwa wangu ndomubereka
nyangwe mukanditakudza chingari mazvuku ringava pfumo rerudo ririmo mumoyo marichabhebha moto kana ndichinge ndamudama mamusandirambidze rudo ndiro rinondituma pamusoro iyi mhuri yekwamukungunurwa pamusoro iyi mhuri yekwachibaya takamira pano tinonzwa kufara kana mumwe wedu Moses asvika panguva yekukwanisa kupinda mukati mesvitsa namutsa. Moses is a very hard worker. Ngatite dare rimwe chete please mboterewo zvekutaurwa. Pamusoro tipewo nzeve uyo asati abvisa chipo ngambonyarara uyu. Tipewo nzeve. Timu yaRC iri pano. Timu yaRC kune vasingazive ndochikwata chinoshanda nababa Chibaya Vanyowani. Naika. Saka tokumbirisawo nzeve munyatsonzwa. Ndanga ndichitaura ndichiti vaChibaya hatina kujaira kuvati vaChibaya because ndimhozi kwatiri. But Mozi is a very hard worker. Zvaari a very hard worker. We know kuti mhuri yekwamukungunurwa musavaite any BP kana kuti chi nekuti mwana wenyu anenge akachengetwa nemunhu anoshanda. Hakuzi kuti anongogona kushanda zvekushanda ari kuseri kwemakombiyuta, but is a master farmer. Zvekuti vakawanda vane minda hombe vanokundwa naMozi anenge ari mwana achiri anoita kunge mwana mudiki, but he works so hard zvekuti anogona kuriritira mhuri, not just yake. It's as vanhu veku-ERC, it's been our privilege to work with Moses over the past 4-5 years, and I pray kuti toramba tichishanda naye mune zvakanaka. Kuna Mutsa takabvira tichinzwa Mutsa kuti harastereki, takabvira tichinzwa about Mutsa stereki, and what we are happy about is kuti murume waunaye ndofunga he will always make you laugh because he makes a lot of jokes, and kana achita majokes akawanda, I'm sure in the home it will be a happy home. Tinokutendai vese on behalf of ERC. Ndofunga tine kachipo kedu hakana kunyanya kuti kurei. Ndofunga speaker person wedu wemari ndiye anogona kutiudza kuti yasvika pamari, but tine kufara nekuti mukoma Mozi vapinda mukati mesvitsa naMutsa. Imari yatinayo. Chekutanga dangokuudza kuti Mozi ndibhosi vangu. Chechitu bhosi ndafara nezvamaita. I hope muchandimentowa futi kuti nditeere tsoka dzenyu. Tiri kungofara bhosi Mozi nechipo chedu che$200 ne$50 yabva kuna Mr. and Mrs. Chibango. All in all 250. Mayusa kaya. Maoko. Promotion kuna matomwe. Aiwa ngativafarirei vedu, ngatifarirei. Murume muri dzauko. Yauya futi nemabhachi inomara. Patarwanzi 250 bye. Ari kurehwa ari ma-US dollars abva kuteam ERC vanobata pamwe chete naMozi wemajokes. Timu Mkungunurwa warm up. Timu Mkungunurwa pana ka performance kachaitwa nakuda maasha achambobvisa apa kuitira kuti vachati vedu varamba vachioneka. Handiti ameni vari pamuchato. Haleluya. Vachinesu pamuchato. Haleluya. Papati patiri apa pezvipo apa ndo panonzi muchato. Handiti tiri kupa baba namai Chibaya kuti vavari kutanga imba yavo vatangire vari paSamway. Handiti ka nekudaro ndichakumbira baba namai Mkungunurwa
baba namai mukungunurwa vachiuya maasha achibvisa zvinhu zviri kuvharidzira vachati vedu. Baba namai mukungunurwa, baba namai white. Huyai tikunzwi. Huyai tinzwi. Huyai tinzwi. Tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso. Aiwa, tata anochamanga acheme madiro. Musamurambidze ishungu dzake. Naye veduwe. Imhuso iri kuti munhu aita misodzi yakawanda achifarira muchato wemwana wake mumwe achifarira vasisi vake. Muri nemuridzi vachisvima misodzi vanava. Mimwe misodzi yabva ku-UK mwikabva nepajeyapa. Kuita marita yemisodzi. Right, shungu dzadzikama, shungu dzaserera. Regedzai tinzwi. Tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah, tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah, tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso. Pamusoro iyi tipewo nzeve, vari pamuchato tipewo nzeve. Pamusoro yana baba, pamusoro yana mai, pamusoro imhuri yekwachibaya nehama neshamwari dzese vari pakati pedu, ndinoda kukutendai nekutitsigira muzuva ranhasi. Kutanga ndoda kutenda Mwari vaita kuti zuva ranhasi risvike pariri apa. Dai zvisai izvo tingadai tisipo nhasi kudai. Bhutsu dzandakapfeka nhasi dzakandikurira, nekuti munhu chaiye angadai amire apa. Chakumbirawo mama Laina muuye mumire nesu kunoko. Munhu chaiye angadai ari panapa haapo nhasi uno. Vanhu ndivo mbuya vamutsa. She was a mother, she was a father, she was a sister, she was a brother, she was a friend. Kumwana wamuri kuona nhasi unoyu. Vana vakazvirera mushure mekunge mbuya vavo vashaika. Zvikuru sei ndoda kutenda AFM Church makabata basa guru. Ndozotenda vana mama vandakagarisana navo kuUnity J, vana mama Mutsago, mama Saranyika, mama Mataranyika, mama Chivanga, mama Kunze. Ndofunga ndovandaona mino kana paine wandasiya. Mai Tai Chakwanda, Sekuru Ozi vaiuya vachichengeta vazukuru. Ndoda kutendai zvikuru sei. Ndozotendawo vana baba vekwaMukungunurwa nana sekuru vekwamasikiti nebasa ramakabata. Mutsamana wangu ndoda kutenda zvikuru nekuzvibata kwawakaita. Wakandiremekedza nhasi uno. Ndine chimiro pamberi pemhuri yekwaMukungunurwa. Ndinoti zvawakuenda kwachibaya uko, enda unosimudza mureza wekwaMukungunurwa. Usanotinyadzisa. Ndinovimba mbuya vako vakaisa foundation yakasimba mukati meupenyu hwako kuti imba imire unge foundation yakasimba. Ende ndinoziva kuti mbuya venyu vakaisa foundation yakasimba chose. Saka ndinoti mwanangu enda usanotinyadzisa. Go and treat munhu wese wekwachibaya sehama yako. Chikafu hachipere mwanangu. Muna hanyimwe chikafu. Enda unorera mhuri yekwachibaya. Mhuri yekwachibaya ngaizive kuti mai vauya. Kana wasvika iwewe ngavazive kuti basa rakufamba.
paunotsika mhuri yekwachibaya ngaisare ichitaura nezvako kwete kutaura zvakaipa asi kutaura zvakanaka. Mwanangu Mutsa, ini naDaddy naNonon naSaru tinoti nemukodo wedu wekitchen unit unfortunately haina kukwanisa kunge iri pano nhasi, but kune kitchen unit iri kuuya kune kitchen unit ne double door Defy fridge ne 4-plate electric stove, microwave, a set of pots and a set of plates, dinner set. Maoko anopfuura ipapo. Havasati vapedza. Mirai. Ne hama dzandakagarisanawo nadzo ku-UK. Vamwe vacho havatombozive Mutsa, asi kuburikidza nekunzwa ndichitaura nezvake vafila kuti vanodawo kupemberera mwana aita chinhu chakanaka, considering kuti hapana mubereki anga ari padhuze aiona kuti mwana uyu ari sei. Kuna vanoitwa Gogo kuziva, koitwa vanoitwa Mama Muzombi nemwana wavanonzi Carlson Muzombi. Vandipawo chipo chavo ichi. I think pane, I can't remember. Mundiregerero, I think it's nearly $290 if I'm not mistaken. US dollars. Mine's yo. $200 kubva UK. Kuna matani zve ndokanganwa. Gogo Muzombi, Mama Muzombi. Mama Muzombi, Carlson Muzombi, Gogo Kuziva. Na Gogo Kuziva. $200. Mururu na Muridzo. No, 290. Ndaita msiyandima. $290. Mururu na Muridzo uko. Mururu na Muridzo uko. Yeah. Ende ndozoti kumwana wangu Mozi. Tinokugamuchira nomufaro kumhuri yekwedu. Nhasi ndazviwanira mwana mukomana wandichange ndichitumawo pano neapa achindiitirawo mabasa anodawo zvechikomana izvi. Ndinoti mwanangu mugarisane zvakanaka. Matambudziko anowanika. And if you remember my words, ndakati I would rather be the first one to know kana paita dambudziko. As obviously kune zvimwe zvisingazoite kuti mundiudze. Saka tiri pano tinoti nechipo chedu che $3,500. Mirai amount nyatsotaurwa. Ini ndokungati pana vasina kunzwa. Ona sister Mira na Tadana. Yes. Hanzi mari $3,500. Mururu na Muridzo. Pana vari kupurudza zvemabondi notes uku. Eka. Hey. Zvinofadza. Hanzi microwave Defy stove, kitchen unit, double door, set yemapoto, set yema blades, dinner blades. Na set yema dinner blades. Madi? Veduweka. Kana wanga usati wambochata. Aiwa DJ imbosumudza soka makakuti vanhu vambo chabula kema US ka tora kema US wasara
atambire padhuze nemakamera edu aya. Chikumbiro. Ukuzala ukuzelula. Chova iwe. Chova. Mozi wacho. Mutsande wako. Akanauya. DJ kabata zorapo. Ngatibadzura amadiwa. Mozi wacho. Mutsande wako. Aiwa. Mozi nde wako. Aiwa. Zaonekwa. Mtambo wedu uchenda mbele kudaro. Tichigara pasi kudaro. Zipo ngaziwe. Eko keshinamba kune vanga vasipo. Aiwa. Ndinozviziva kuti jaivhika i-energy. Kureva kuti chikafu changa chakanaka nai. Tinotenda zvikuru. Well done. Tokumbiro vamaketo. Maketo chairman wedding committee ndikukumbira kumuona kuno kumberi. Maketo. Eko keshinamba kune vanonoka kusvika kana kuti vane short memory. Inonyora kuti Moses. Number 0773 617 365. 0773 617 365. Right. Ibotereo mashoko maviri matatu ari pano.
tatsikwa nevakuru vane chipo chikuru zvekare. Mutipewo nzeve pamusoroi. Tipewo nzeve. Isu vemusakanda family nevana vangu Dzombas and Mutema tati mutsa gas stove unoona kutungidza mukwasha umubikire kana magetsi aenda ne coffee table plus $200 swipe. Mururu namuridzo. Hanzi tozviziva kuti magetsi anoita sei, asi kana aenda mumba musare musina chekudya, gas stove iyo pfe necoffee table yekuisira uluji hwacho $200 pamusoro. Mururu namuridzo. Munoona mpamonu hama wadiwa, pane zvimwe zvandiri kudzidza pamuchato. Muchato chikoro. Unoona dambudziko redu rekushaya mari reforex iri kaurombo aka kaurombo. Dai hurumende yatumirwa nezvemuchato yaramba chingodzokororesa kupera kwemwedzi mitatu tinenge tava parinani. Ustere kana hurumende ikazvitadza at least ngaitaure negovernment hongo vabatsirani. Timu ichiuya, timu Chibaya ichiuya zvakare, vane zvipo ndokumbirisa musaende nezvipo kayo kanga ngongazvisare yes takumbirawo maasha edu zvipo zvadeclarewa ngazvibva zvatakurwa, zvipo zvadeclarewa ngazvibva zvatakurwa to create space. Pamusoroi chero vakachema mvasiyei vacheme nguva yavo vekwamukungunurwa. Pamusoroi mucheme manzwa mukungunugwa. Pamusoroi vanhu vese vatikuta pano. Inini ndiri vamwe amai vamutsa vari mumashure meava vanga vachichema vachimba. Ndafara zvangu nezvaitwa nemwana wangu. Handina mashoko ekutaura, asi ndinokumbira kuti Mwari atungamirire mutsa nemukwasha wangu. Ndinokutendai nezvamatiitira nhasi. Ndakatorara ndichifamba usiku hwese kuti ndisvikosangana nezuva iri. Saka ndinokutendai vanangu, mugare zvakanaka mumba menyu. Ndaiso chipo changu $100. US vanhu vanoita nekuombera. Mururu namuridzo kane $100 iyo. Hanzi mugare zvakanaka vanangu, ndochikumbiro. Tanaka mare wangepo nechikwata. Vazukuru baba Chibaya vanyowana. Hanzi tafara sekuru. Muzive kuti ambuya ndedu tese. Nemkono $20 mururu namuridzo. Right. Muda kutofata falo. Right. Toti kudi Sekuru Vivian microwave. Sekuru Vivi ne mudzimai wavo vabvisa microwave ine mutupo. Mururu namuridzo uko. Aiwa hatina nharo. Hakusi kudya rakapora. Kuri kudya rinopisa. $100 blender. Twabva kuna decide angazi decide nefamily. Blender chichi. Hakuna kuziva. All right. Pane chipo chabva kuna decider. Pane mukono we 100 iyi yakabva yapatsanurwa kuti achenjisa netsekana vakuidya yemabhachano mara nerimwe zina menanzi rinonzi blender here rinosanganisa mafrutsu nemichero handizvo izvozvo
Maoko, maoko, maoko. Mururu namuridzi ari pamuchato. Aha. Sekuru na mbuya. Baba Vivian. Shanzi tafara zvikuru zvaitwa naMoze. Nganogara. Nemuzukuru edu naiye muzukuru wedu zvakare. Vagara zvakanaka Mwari vaitira zvakanaka nemukono wavo $50. Mururu namuridzi. Kune vakanganwa kuti Vivian ndiani. Vivian ndo baba vapinda namutsa vakamutambidza kumkwasha. Hasiri. Vivian ndiye yakatakura cardbox reDefy. Exactly. Vivian uyatikuone. Uyo Vivian. Uyakuno kumberi. Right. Vivian, tarisai kukamera. Vivian. Na mai Vivian. Amana Vivian ndo apa Vivian mari. Vakabvisa yavo. Yeah. Ngatoomberema. Muridzo. Mai vanogona. Ungazode. Ngazuye zvipo takakumirirai. Wove huru dzinodyira kovira ka. Kwakuuya huru yadzo, kwakuuya zvidhafu-dhafu. Ndinoda kutenda nhasi. Pamusoroi kune sumaKristu tinoverenga Bhaibheri. Vakorinto wokutanga chapter 15 verse 26 inoti mhandu yokupedzisira ichaparadzwa ndiro rufu. Mhandu yokupedzisira ichaparadzwa kana Jesu uya ndiro rufu. Dai yakanga yaparadzwa mukoma wangu Francis Farai Mkungunugwa namai guru vangu Enereta Chitukiso Matsikiti vangadai vari pano nhasi vachiona vazukuru vavo vachichata. Dai yanga iripo nguva mai vavo vamutsa. Halo mai vake vangadai varipo nhasi vachiona mwana wavo achiita tsvene. Tinozvikudza nokutenda Jehovha nokuti musi wa18 tichange tinezve umwe muchato womunin'ina wamutsa Saru musi wa18. Bhaibheri rakatizivisa shoko raMwari zvikuru nokuti rudo uyu mai vamutsa naSaru hatisinawo pari zvino, asi nokutenda kwedu muna Kristu tinoda kuti tichasangana nawo. Tinopemberera nomukono wedu $50. Mururu na muridzi. Mashoko makuru zvikuru sa. All right. Baba Mukungunurwa vadamboto wafata nemaviri matatu pano. Baba tokumina mungoti gagaga. Wone zveta nguva. Mutipo nzeve please mutipo nzeve. Pamusoro vana baba vangu vekwaMukungunugwa. Pamusoro wekwachibaya nevamwe vose vauya kuzopemberera nesu pano. Ina handisi kukwanisa kutaura because mufaro wacho wakawandisa. Hana iri kungoti ba izvezvo kuti yeshi pakatondiomera, asi ndoda kuti mutsa muzukuru wangu. Paya taimbotamba mahumbwe. Aya asiri mahumbwe shamwari awaita nhasi aya. Wadadisa. Ndafara newe. Mozi. Chiponda moyo changu icho chandakupa ichi shamwari ka. Ndina zvakawanda zvandingakuudza pandokuti ndichengeterewo shamwari. Chimbowedzera kuchifaina futi kudarika pandakachifaina kusvika. Nemukono wedu $100 ini namai Mukungunugwa vamwe vari pano ava. Mururu namuridzi. Tinotenda zvikurusa. Chakumbira maasha tibvisirewo izvi zviri papa izvi.
tineka performance futhi kari kuda kuitwa nevakomana vemuscle and bone. Vakomana vamboro vajive panapa apa. Varida kupai kanhumba kemuonekedzo. Ngatibopai 2 minutes kuna mbuya vamboti fatla vakomana vachigadzirira. Mbuya iti ga. Ndiri kufara zvikuru nezuva ramutsa ratiitira zvakanaka mukati meupenyu. Saka ndomboimba kasong kakafestiso ngoimba bchana. Vanogona vombondidayirawo. Ngatimukudze Mwari nemoyo inofara tsitsi dzake oro dzinoyeterwa Yesu. Hanzi tsitsi dzake ihuru vanhu dzatakaitirwa mure kwamukungunurwa namutsa naMozi akangodayiro kuna mutsa wakadayiro kuna Mozi. Rinove zuva ranhasi ratafara zvikuru. Muzukuru wangu watiitira zvakanaka, wakarereka zvakanaka, wakuinda kumusha uku kwaMozi ungonochengetawo mhuri. Wave mai vekwaMozi wochengeta Mozi navese variko. Tinotenda hangu tichibvisawo nemukono wedu baba namai benefit mukungunurwa $100. Mururu namuridzoko nemaoko DJ kana wa ready kudutsa. DJ ya correct akarongeka DJ Muscle and Bone. Tivarovera maoko achipinda Muscle and Bone. Hayo wafana wakaoma kuzokutamba kushuka wafundisa warosa fana nechai. It's easy, though.
that's some real figure. Unreal people know real thing, so you know that I'm a real nigga. Me and the girl them sugar free that. Benz and me Masadi away that. Girl them love we and we love them too. I want do some boy them must I eat that. Man straight like 6 on the Rolex clock. Girl them panty dropping style of teacher. Be a pretty hot girl inna the Maybach. Bump paro like a 16 chop. If I don't for bag we have a proper rock stock. With enough stock 5-star we are top notch. Shall I search for we like Wi-Fi hotspot till she find that. Iwe shati mukorokosa, wangeza kushika mosa, nemupende pauloposa, izohere mukorokosa. Chapureza, musonja nenda kure, mupinyi kana wavesa, mureza uchiraisa. Makorokosa, masonja, everybody link up, dancing time. Yeah, Sataro, party. Alright, tu get this up and makorokosa pamusao. Out of Casaland, inadendo introduction. Dokta chini pa iritimu, ndinoda kuita semu filimu, ndinoda kunyatso kuri raida, kusoteza anapofuata, makorokosa ndatinata, patale pa kutodalata, patashitaba chatibata, kwesa bese kutakunge chata, tinemalitsa karebonge chapureza kasimbonge festi farai, adona kisanose kisakunge festi yakapupi, sakavaute ikuti, takabata mekitenge tine puti, ndavambo mira mapurati, kutimisa tima sikati, takupendonge madza ya sabuku, kore lino vanoona chichuku, macho, everybody macho, macho, Dipe ritimu, dipe mawati, dipe wantopu, dipe shanda. Tu get this up and makorokosa pamusao. Out of Casaland, inadendo introduction. Unachua music, sema chua paper. Iwe. Alright. Big up go to the bootleg. Dr. K, little K. Arashelas out of Botswana. Doctor. Alright. Hello, Martin. Hard. Some of them are much better than you with them. Last time, Joseph. Unanzi Masule Mboni yoyo. Mafana. Uyo mfana DJ uyo alikusumudza ngoma uyo. Anonzi Ashstyles. Inonzi mbiri kuna Jesu. Wakomana vanoti sound. Voita zvakare kuridza kwacho. Chakupai phone number dzavo vanenge vaona kuti zviri kuitwa zvine udobudebu neunyanzvi. Vafana vanogona kani. Ashstyles, pick up yourself. Right. Zvinotendwa. Zvipo ngazviwe zvipo. Pamsoroi. Indiri kufara zvisingaite muzuva ranhasi. Nekuti mudhara vangu vatiratidza nzira. Kubva tichiri kuchikoro makamira nesu baba. Saka ini nevaning'ina vangu tikupembera mama, tikupembera kuti matiratidza nzira. Patiri tese hapana chatizisa. Tingotiwo Mwari varopafadze marriage yenyu ne$40 yatinayo iyi. But ne$40 yatinayo asati apedza. Tramboti mbotiimbirawo kanziyo kenyu kaikai kamunofarira kaikai. Sata mbobva tatopa ka $10 kuti mungotipawo kanzwisa kekasongenyu kaikai kamufa. Mobva mangotiimbirawo makatarisa mhomzi tichifara kuti nhasi mazviita. Muruna murizauko. Hanzi nemuchato waMhozi naMutsa. Kapfungwa kanga inako kekutizisa bva tsveta pasi. DJ. Zvakanaka zvikadii izvo? Mungovotisirawo kanziyo kavo kaikai. Ini ndofara. Mungotipawo kasembo vamboimbawo. Kana zvichigona mogona ngosumukawo muchando. Handimba ndakagara mari yako ndoshoma. Brother Simu chita ready.
Kodi bridal team chigadzire mboto 3-4 minutes. Hanza tingakundwa nakomana vabuda mudariro varida kumboratidza zvimwe zvavanga vakachengetera vanhu vanenge vaseredzera chikafu. Bridal team ichigadzirira mbuya varida kumboimba. Of Zimbabwe's third largest city after Harare.
ngarama nenjingo kunyenyeredza brother team yakumboda kuita kuti ntwayo brother team this is your chance right munhu kachibayo vana songo ndozvisa kuti mune mashoko regedzai vana akapedza kutamba ka pane zvida kumboitika zvidiki diki mobva mati fatla fatla kugadzirisa vana regai nditekutseketedza excuse for praise oskid terep kenako mamoyo ndiwe uri pamoyo usaenda ndingatsemuka moyo tavumira mamoyo ndiwe uri pamoyo usaenda ndingatsemuka moyo mamoyo malavi ndiri wako yapapi vanotaura ijawe asi tiri tutavumirana kutapadi guguru mufundisi kana digiri tizive titeste rudo rwedu runotapira senge chigiri ndakudzo mafamily kuti vaone your family tibatanidzewo kama your family temamoyo ndiwe uri pamoyo usaenda ndingatsemuka moyo tavumira mamoyo ndiwe uri pamoyo usaenda ndingatsemuka moyo Mama, you follow me. Chido chamoyo lean on me. Tell your mama to let you go. And then I'm married for so and so but baby no go vimbi salas. Baby no go this is salas. I'll never let you go. Plus you and me take a fit and a last. But mistakes are common. Mistakes are there could get enemy. But I'll never cheat on you. Cause you and me tatendera mamoyo ndiwe uri pamoyo usaenda ndingatsemuka moyo tavumira mamoyo ndiwe uri pamoyo usaenda ndingatsemuka moyo tipinde tosunga zisimbe nakayeva kutinde aiwa zvihombe mukakahurungwe moyo kuchena kuti ngwe rudo singaputsike ndiringe kumeso ndiringe kana shida ndiringe usingafanike aiwa zvihombe mukakahurungwe moyo kuchena kuti ngwe rudo singaputsike tavuma kuvumirana tatenderana itavuma kuvumirana tatenderana
va, c'est parti. Sa pizza. L'équipe va bien, vaincu en Côte d'Ivoire. Ouais, pendant que ça agit ailleurs, nous on tente pour faire concert. DJ Lewis c'est très très fort. On y va. Agriba, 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 agriba. On se traîne, on descend, on saute, on descend, on descend, on descend. Allez, la souplesse dans le corps. On tourne, on descend, on descend, on descend. Je souffle. Oh, car le même là, depuis Paris. Allez, ça va là, j'ai dit, sans des corps. C'est pas que j'ai dit, je dis sans des corps. Je crois pas, je crois pas, je crois pas. Ta maman t'a fait. Opération. On va ramer, Yannick Isaoué, ramer, ramer, ramer. Oh, Cordorino, allez ramer, ramer. Allez, on y va. Écoutez, ça c'est mon style spécial DJ Lewis. On y va, sigue, sigue. Allez, petit bisou, petit bisou, gros bisou. Affaire à suivre. Je crois pas, je crois pas, je crois pas. Ta maman t'a fait. Affaire à suivre, affaire à suivre. Ai, waziri kubadza izvi ndovakunda Marie, ndovakunda maoko hanzisa maoko chachaya chachaya manager devotion uyai manager uyai kutamba kunge sulumani yabdera customer yedu anti sulu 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 mama sulu sulu chachaya mama bariko yereva na mamoyo chofwe vanotamba chidai kunge vanovana cheia vachipinda msana lebo Nigeria
Afrika zekunze. Chova. Chingopinda mudari. Kana chikona kutamba. Yachokeja muke. Kana chikona kutamba. Chingopinda mudari. Kana chikona kutamba. Alaji. Aiwa, ngopataish. Zvinodakadza. Alaji. Aiwa, mboyo mudariro kani uzizvaza zvakuita. Chova. Aushonazvo. Uya mudariro, uya usasaririre. Alaji. Akupinda zvakuru. Alaji. Alaji. Le président Molokai Wesley, il a toujours été très fort. Maman Liliane Crébo, Anna, femme d'affaires très très forte Tawaga, Sim Tibé, la voix des lions. Innocent Versace, bébé Ramazani, Babou, de la Bicane. Alain Boudou, lead manager. Diapresse de Tawaga. Charles Awas Talon.
Muri West Coast. Hip hop. Saka mweya yetu inaregandie ndikati tinoda vanhu vanorurama napauro tikufamba ndeganu zangu ndotya ndoti zita ranoshandi manuwere famba kwachena regandiendi ona kwaive kufamba kwapaurosi achienda damazikasi kwaive kufamba kwapaurosi achienda damazikasi zikamaria tinamati aizinguva yekutamba nayo zikamaria tinamati aizinguva yekutamba saka uyai mambo chigoinda aiwa kufamba mzira dzinoira sango rine zvikara zvinorura dzokwasi munoshura sandifungidzisa zvegoreriya ona kwaive kufamba kwapaurosi achienda damazikasi kwaive kufamba kwapaurosi achienda damazikasi zikamaria tinamati aizinguva yekutamba nayo zikamaria tinamati aizinguva yekutamba nayo Jehova we uyauzazunungura mweya unorera uyauzazunungura mweya Jehova we uyauzazunungura mweya unorera uyauzazunungura mweya ushidana katadzai uyauzazunungura mweya unorera uyauzazunungura mweya ushidana katadzai uyauzazunungura mweya unorera uyauzazunungura mweya Right. Pamsoroi. Ndofunga zvakuda kuita.
ndofunga zvakuda kuitika. Nekuda kwekuti nguva yedu yadyana. Nekuda kwekuti nguva yedu yadyanana iri kuramba kurutsana. Pane one final dance yanzi naMbuya vamutsa naMhozi Chibaya. Dhola iri nderaMhoze, dhola raMutsa, dhola raMunya, dhola raSaru nedhola raNono. Kwanzi ngapinde mudance floor varove dance yekupedzisira yekuvharisa. MC. Yes. Tokonobva takutorera mic.